uri kundishungurudza muwanano ndichikiridzira uye kunditorera mwana mudiki nokudaro ungaretaura unoti ndina hongu kana kukweta hongu panodiwa 5 dollars emumamosva kazinenda murango 5 dollars ekuwa mamosva tozotakaukokura tichapera ipapo hatina excuses right takutopinda munyaya yavo nemakaendi kushungurudza ngatiiti kana tiombera tiombere kuombera chavo chenu tinoda mupurisa akauya kwauri pambovabiwa akakuti ndiwe wavo ukati hongu kana akuzokusavairika kuti uri kungondisunga asi handikuziva kuti urikusungirei banana ndakudzoka kwavo samoni ranga rinani Alright, it's okay. Anapenda kuchukua. Mupurisa akauya kuzokusunga hane here kukuverenga Samoni. Vasigara vataura kuti handisi kudakana kubuda panekuti vaswefa chair hamusa kuti pamaona musaku vachisimuka vakazinda kuna vagadziridza kuti vakataura futi vega vamusazovarapo vakataina handisi kuda. Alright, yamazita ipane kudauwabvunza tisatanyanya kuenda mberi vanhu toziva kuti havanaenda zvikoro zvaita zvakanaka vabanana hamuna kunzi vabanana tiverengerewo claim ipasamoni asi asesa vari apo vakuverengerai zvakanyorwa pasamoni renyu. Uri kundishungurudza muwanano uye kunditorera mwana mudiki nokudaro uya mudare titaurirane unoti kudii nazvo mukati hongu nai vanzi verengai zvinganzi zvoda kuendera kuchikoro here angatibatsira neidare muri vatongi kwamurivo zvoda kuendera kuchikoro here handina kuenda kuchikoro asi kuri mafoja kandiani tikuri mafoja tesandi hatina kuenda kuchikoro setiziva kuti nhasi ndapuwa 1500 icheki hauna kuverenga asi nhambo yemari sei wagona kuiverenga kuti ndapuwa 1500 unenge waiona saka akatadzirire kuziva kuti samoni rangu ili ndasunguwa nemhosva yakati zvazvanakira zamu tinozviziva taziva tiripo isakatoenda kuchikoro indakakuenda mwawangu uyo averenga samoni akakuenda ndokusaka akubatsirai imi musina kuenda kuchikoro akakuverengerai kuti muzvinzwe nenzeve kuti uri kundishungurudza muwanano uye uri kunditorera mwana mudiki nokudaro uya mudare titaurirane tozotanga futi kuaplaya nyaya dzechikoro dzakupinda papi nyaya dzechikoro apa pasina nyaya dzechikoro takutopfuurira mberi nenyaya which means izvi zvamaisa reason yekuti ina ndina kuenda kuchikoro chimbomira izvo mukadzi ndewenyero baba pamakambve manga mune macertificate ekuchikoro mamusina makangomuti bebi ndekuda handiti ndizvo kazvaya kuzemangara kana asi zvamukutaura kuti handina kuenda kuchikoro muromo wewo makataura kuti mune muda ndemuromo wadzoka kuti kwamuri kuti hamusandida uyu mukadzi ari kukudei wamakatorera mwana right iwe unozivei nezvenyaya iyi yatikukurukura nezvayo yatataura iri pasamoni mbobvisa zvekuti anzi handina kuenda kuchikoro hazvisi kuaplaya noerengeresha uyu abvuma nyaya yake kuti handisida kupedzera kuti hongu ndozviripapakati
chii chikonzero chakushungurudzira mukati kuti zviitwe chiitwe ichi chiri kuitika pakati penyuko 2 zviri kumbofamba sei chii problem yei handikuziva undongatotaura urati iwewe iwo wabvuna kuti uri kumushungurudza mwana muri kugara vese vakaenda kumba kwavo vakaenda kumba kwavo makatorana mutongochechi chatotora maigara vese apa vari kuda chii chikaita kuti vaenda handizivi hauziviwo olait nai mwana mudiki pane mwana mudiki iwo ndovangatotaura hapana here mwana mudiki inini kwavari handisi kumuziva una mwana mudiki here kwamuri vakuru musade kutipedzera nguva munomuka hatina kuya kuzosungirana kumaziso ndichinhu chandoda kutanga kubvunza I'm sorry pamusoro tambotaura shona hatina mukuya muno pamberi pamama kana ngatizive tichitaura naye ishe haana kungoaplya onzi iwe ndiwatoda kuti uite ishe ndowedzinza zivai kuti ndomuridzi wevu wandiri kutaura naye saka mupewo respect yake kwete kungoti tinongogotomoka pakutaura hatigoni mukati kwedinodai muno mukusungwa kwamaitwa muno hamuna kusungiswa nesu ende tanga tisingatombokuziei munhu wamakavhevha imi makazvara naye vana ndiye nhasi ari kudzoka kutaura kuti muri kundishungurudza pamusha pamakamuti kugara pano ndindisa kuchengeta nekusingaperi handiyo ndiye akakusungiseika chiwiriraneka kana kuri kurambana merambana isatirambanisa hatichidzokererane kumba kwenyiso zvamuri kubvunzwa nedare ndizvo zvamunofanira kupindura uye bvunzwa nedare ndezvaanofanira kupindura kusvikira masanganiswa pakatika dare hariyozokudze kuti rambanai kana kuti wiriranei imi ndimune wirirana zvamunewirirana ikoko kwete kuda kusora kuda kutitenderedza musoro kuti aina ndiziye bvunze wakare ina ndiziye bvunze wakare ina novhera ndazviita zvibvunze wakare kana tisidaro hatisogona kutaura isi tinongotora dare renyiri kana taona matinetsa madiki tireendesa kumusoro toona kuti kuna meja sirituko ndokwamwe zvamunaenda here kunaita izvozvo nokuti panapa makuteta ndifanenge makutedhiteerera ini pane panaida ngoti tichipfuura zvedu mberi mubvunzo wanga uri straight forward uri kundishungurudza mwana ava vati hongu handizi ndobvunzira dzacho dzakakubvunziwa kuti muri kuvashungurudza nenzira dzipi vakutaura kuti handidzizivi ndikuvatorera uri mutotorera mwana mudiki woti hamumuzivi uri kuda here kubatsirwa nedare rinoi uda batsirwa nedare rinoi ngatingoitai zvinhu zvinoratidza kuti serious uyu mukadzi ari kubva kwenu makarambana akapoguma chitaura akazvakapunzira mukadzi mune mubvunzo wamabvunzwa kutizvo mune mwana mudiki here pakati penyu ndofunga mutadzi kuziva kuti pauti wenyu kune mwana mudiki here ndo mhindu ndinaye here kana kuti handina mwana mudiki wandinaye pamusoro pangu pavari neni ane 14 years ende handina kumutora nekuti ndakamutora zvachose kwete kamunhu wakakura kekuti ndakamudziva mwanditungamira pamwana chete mwana anotungamira mongani mwana ane 14 years panapa unoona zvinoitika meo ndikuonesa pane kujairirana pokuti isusu nokuti panapa takapanapa dzinenguva tirikona tichiona tichizivana tikadaro nokuti panapa tikazoita dig down tikazoona kuti mwana wacho kutaura nezvake haazirii ane 14 years tsanangurai mbotsanangurai toda kuti tiradza nemacolors chaiwo chaiwo anoita kuti tigonobatana nenzira yamune mundifungidzira bozi mimi kana maenda mambotora mukana wokumwa ndoro mozoya mota nhasi vanotiona isusu oneswa toenda kuda sei kuonekwa mubabatisa pandokutaura ava anokuti simulero
tokupai mukana wekutonga mapiwa mukana na mambo kuti mutaure ayo pindurai mubvunzo ndati mapiwa mukana here masunudza ruoko iri munoda kutaura mambosunudza ruoko muno kuti kasarika kupika here pindurai handina kuti muperesi ingopindurai ngatiremekedzane atiti ndataura panguva iyi pamakagara ipapo chiturai vanhu varutanoisi iye miwati turai vanhu varutanoisi nyaya iripo ndekuti miri munguva yamudari muine pfungwa yokuti ndakasungiswa saka ndakatoziwa nenyaya yekudhara yakakutanga yakatongwa namama munenge muri pfungwa kusungwa hazviri kuti une mhosva unozoita mhosva mushure mokunge waita sei watongwa mukunzwa chione ndokutaura unoona kusungiswa nemunhu iwe uri right saka mukauya mune hondo mupfungwa munogona kuzvikanganisira nyaya dzenyu mega kozopedzera kwakutongwa nyaya isiriyo iri pasamuti iya yekuzvidza mama shuwa tuva panapa tosiya matare panapa totanga kudhiraivha nandii panapa takananga kupolisa tozva mubuda ngatitaurei nyaya sezvazviri mudzimai wenyu anopenga akatokwana zvake sokuziva kwenyu akakwana saka kuti dzimwe dzenguva mugere pamba anongotaura zvaasina kumboona nezvisina kuita zvakaitika makambosvika paextendiyo kana musina isusuwo paakaimhanga nenyaya yayo takangomutambiro nenzira yemaonera muriteni chiripo chamusunda chiripo charuri azizaiperechi nemhepo ndosaka makaona isusu tati makatumirwa samoni kuti chiuyai tikurukure tikuyananisei muri vanhu vakabereka vana vanoda yanana saka mukatadza kutiudza chokwadi chigere pakati penyu hatifetera kuvakirizana ende mimi mukada kuti vanzira iyo ichapa kwenyu Mr. Banana, ndide kubvunza kwanda kuita kushoma. Ndanzwa kuti mukadzi wenyu akapomoka. Zvaakapomoka makambomuteerera rumba kwawo. Ana vabereki vake kana. Makamboteerera kunozivisa mazita ezvara nezvokupomoka kwaita mudzimai wenyu. Kuna mazita ndandasvika sikufambira ndakafamba. Akapomoka zvare. Apomanzi. Unokwira pari kuenda kumusha kune vabereki vake. Avakwirwe basi. Saka tikati mudzimai wenyu munomurere papa zvekuti munhu anopomoka oenda kushaka kuita 2 months dzinoteera. Akusaziva manje kuti mapomokera changu zvakasiyana. Atoomberera. 2 months. Budzana urega kutemera amai vamukaka wainoyama. Kureva tiri kuita sora. Murikubata chone andikutaura. Ndati mbudzana urega kuchemera amai vayo vane mukaka wainoyama kureva kuti tiri kuita sora. 2 months. Munhu womurume anotadza kuteera mudzimai wake. Ndizvo 2 months. Izvezvizvi tikapa amai mukana wekutsanangura nyaya idzo tichadzinzwa kuti aiwa pane pakanaka pamuri kurarama muri. 2 months mukadzi apomoka. Kupomoka kureva kuti tapesana pamuono. Handiti zvida zvinhu zvokuti ndikatevera nhasi zvinogona kugadzirisika. Handiti but hazvigoni kutora 2 months. Akaita svondo ndofanira totomira kuti naye uchiri kundida here kuda kuti ndiite sei kubudzoka kupi kumba tigare tese zvino 2 months ndoza ndakambomutera iyi vabvunze kuti pa 2 months dzacho pavagara 2 months uye haasi chembere kuti haasada mukadzi ava mai haasi chembere kuti haisada murume tikuvirira hamusi kukambura bota here kwamuru
patuma nzeze musati makambura bota. Amai. Ngotsana. Zvirataurwa nemurume wembudzi makapomoka. Pane kupomoka kwataurwa. Handiti kupomoka kureva kuti pane kakushungurudzika kakaitika kakuzosisai panguva yekuti musimuke muchipfeka twenyu muchienda kupi? Kumusha kuvabereki venyu. Handiti toti mutsanangure imbori nyaya iyi wakapomokerei? Izwi renyu rakanyanyisa kudzika zvisingaiti. Ina ndina kupomoka. Ndofunga nemurume wendandichidaiba yangu ndane 3 years ndava kushungurudzika. Takaenda kumafloors indandina yangu mabhero ivo vane vavo mabhero indakanotenga midziyo yangu iyo vakadzoka vakaisa mari yavo panodziya handina kuzvitsvaga semunhu ndaidaiba yangu. Gore iroro pane mameseji akapinda mufoni mangu achindituka ndobva ndavaratidza semurume wangu akanomadoro ndobva aya ndobva abata baba shobanga iro akanomusvitsa kuponisa pakataurwa mashoko akawanda vakabhadharwa faini vakabuda vakadzoka. Ndakaramba ndakangoshingira semunhu ndaidaimba yangu hama dzake dzikauya pagore rechi2 dzikatigadzirisa asi akanotorwa kumusha kwemunhu waanofambidzana naye handina kuzvitarisa kuti vari kuita zvakaita sei. Ndakangobva ndangoramba ndakashingira nemhuri yangu yandokurarama nayo. Mbomiraika pane patomukota akanotorwa kumusha kwemunhu waaifambidzana naye. Papindure baba ndinoti pakanga ndinozoita mamato Vatondoka waaifambidzana naye. Waaifambidzana naye. waaifambidzana zvakaitika rivi atwa ne 3 years. Baba hanzi makaenda kunatohwa Kumba kwegirlfriend nehama dzenyu. panguva yacho iyoyo Mameseji hamuna kurakidzwa namai? aituka maya. Ekutukana asi ekutuka. Mameseji hamuna kurakidziwa here? Ndakatova forward message yomufoni mangu. vaitukana ava vaitogoserawo Vakaforward. Vakaforward. Makaiona? Makati kudina? Pakunotsungura ndipakataka kupesa ndaenda kumapurisa. Ndipo makavaburisira banga? Handina kuburitsa banga chitobaya mwana. Banga rangu rakadona ndobva ranhongwa nemwanasikana. Mwanasikana ndobva ati mama zvaita ndobva vatendera nekuseri ndobva vaenda. Ndichidzoka makuseni kwachena mwanasikana akanditi ndichibvunza mwanasikana kuti mama wenyu vaenda kupi akati vaenda kwana baba. Ndikati hazvaita zvakanaka vari kuenda natezvandinyatsomusati zvikuenda nekopi kana kuti kuchavaya tete. Ndakazoona kuchiuya samoni nekunzi kudiwa kupolisi. Ndikati samoni nekunzi kudiwa kupolisi ndobva ndati hauraiti ndazvinzwa ndofunga ndakakumbira kupolisi ndikati handinouya asi time yamanditumira samoni haisi handina kwandoona mota zvikanzi unokwanisa kuuya mangwana ndobva ndaenda. Ndichisvika kupolisi zvikanzi ndononzi pandinamurira ndikati hongu zvikanzi nyaya wawira panapo uri kuiziva here ndikati handizivi. Zvikanzi wakaburitsira mukadzi banga wakabaya mukadzi nechi nebanga ndikati ndiri kumbira kuona banga rechi randakashandisira mukadzi. Zvikanzi uruziva roti mukadzi wakada kutora pisod ndikati handizvizivi. Ndobva vati ava vakati ndinda kutora ndobva vati ndira kutora inonzi inekiri yekuwithdraw case yayo ndobva vatenga affidavit rava ndobva varasa chitoro vatenga affidavit ravo zvikanzi endai munorifirira kukaroi. Ndofunga the following day rati ndakaenda kukaroi. Ndasvika kukaroi zvikanzi nemunhu ripo ndobva ndati iyoyo ngatimboisiyei nyaya ane pamunotangira iyoyo yekuti makazoisana kupolisi makazodini udza musoi aiwa Baba. Usatutuke zverudzi uyoyo. andoradza musoni mambo. Saka metimi isusu maziseda zvirondaira. Pamatimu netatina kupona. kunyanya kukunetsa zviri kuitika tozodzoka kutsana kuaitidzwa. Andasira paya ndichitaura kuti ndomagazana ndine mwana wandaichengeta wavo mudzimai wavo mushayi. Ndakachengeta mudzimai ndobva ashayika ndikuzochengeta mwana wavo ndobva mwana wacho ari 5 years. Vakandituka ndiri mukaroi vari kukaroi nelaini nesiri ravo. Handina kuzvitora sezvinhu zvairwadza ndazvitambira
ndobva ndakati mwana ari kuda kuenda chikoro shuwa ndakaudza kana hama dzangu dzikatoti wakaita basa kuti mwana aende kuECD ndaendesa mwana kuECD ndakavafonera ndikati mwana waenda kuECD vakandishauta ndobva ndanyarara makuseni acho achisvika ndobva ndaudza chi ndobva ndafonera kuhanzvadzi yangu ndobva yauya ndobva vanga vatotiza ndagara kudaro gore rino takarima ndobva takohwa ane 5 years ndakamupuwa aine mwedzi 1 month mai vake vakashaika ndikatombo vachengeta vakashakira maoko ane 14 years wamunaye kai ari kutungamirira munhu wandinaye ina ndisina kuziva kuti vari kupinza mwana wangu wandakaita nemukadzi kusheka ndachifungidzira kuti vari kupinza mwana wangu wandakaita nani navo It's okay. ngatidaiso ngatidzokei mambonzwa claim ipa yatanga kutaurwa mambonzwa claim ipa yatanga kuverengwa zvanzi izvo idzokeredzei tinzesa uri kundishungurudza muwanana kundichikidzira uye kunditorera mwana mudiki kuna songojiso manowaroa ndine vana 2 vari wandakati abve pano ndiurura navo yokusveka Okay, it's okay. vakasiya ari kumwe Ndobva mazo kowe 14 ari vese vakasara vari kumwe amuna kubvira havana Kumba kubvira kwenyu. right. Kumba kwenyu 14 ni 5 years vakambouya vana vavakadzi vavo ndokwandiri kuenda navo kumwe yacho Muchiri kupfuura mberi ndingavamisa kuenderere zvekumbeyana ndadaro ndakabva ndagara tane tsani ndobva vazouya ari mwezuva vakaenda chiri china ndobva vazodzoka iri Saturday ndichitobva kuchechi ndakasvika ndobva ndavatandura manheru achona vakakuma 4 vakasunga ndobva vageza ndobva vaenda kumashops vakabva vauya usiku hweSaturday kuma9 kuma11 dzeusiku zvikanzi sei waisa matoka apa paano pandorara nokuti vakanga vatandira ribondi raukurara uriro haukurara handi rangu ndobva ndatora matoki ndishire matoki ndobva ndaisa pamubhedha ndobva ndarara kudaro ndobva vatanga kutaura zvavakanga vachitaura vachindituka vakati vacho vari kukupa ushinge hwokuti gara pano vachazopedzisira vakuti dai takaziva takakuti enda sei uchida kuita ushinge hunenge hwochimoda kuti chimwe chakagarira chimwe chakatsika mwana wangu musikana akabva andikandira meseji akati mainyarara ndikati vedu ngatifunge nezvokurima kwete zvamuri kutaura izvi vakabva vati nhasi ndo pachaperera sarungano shuwa ini vakanga vaidaro ndaitoti ina handisida zvokutaura ndakanga ndakuda kubuda kuenda panze kunorara mutsaka ndichisingadi kunoramba mairara vasikana ndobva vatora ndakudaro ndakavhura dho ndichida kubuda ndobva ndadzokera mumba ndobva ndavhura odrop ndobva ndatora trouser ndichiti ndipfeke ndigonorara mutsaka ivo vakabva vamuka semunhu akanga akarara handina kuziva kuti akanga ane banga trouser rachindotora navo vakabva imbura trouser yaita akati nepakati kahwani ndobva kanzi unotaura kwauri kuda ndobva vavhara dho vachibva vabaya dho nebanga zvikanzi wacho ari kukuti enda achazopedzera vachiti dai takaziva takakuti chi vati kutigara vati dai vakaziva takakuti enda vakati foni yavo banga rakanga riri open foni yavo iri on light ravo riri on ndobva ndarara kuma2 dzeusiku ndopakanga pakuitika zvinhu izvozvi pandamuka ivo pavakanga vabatwa nehope ndatonza kuti munhu akabatwa nehope ndakangopfeka masandaki ndobva ndadzima foni yangu bva ndasvetuka pavari ndobva ndavhura dho mbijana ndobva ndatiza ndobva ndaenda shuwa ndakaita ushingo kunosvika kumba pesi pandaitambudzika ndasingaudzi hama dzangu ndakashedza mukoma wacho pafoni akavauya ndikashedza vanonzi vamudande vakauya ndikashedza vanonzi vamashingaidzi vakauya ndikashedza sadombo wavo akauya ndikashedza handisisi vangu vanonzi maitidaguru vakauya saka pakaitika chiitiko icho tasvika pamba vachibvunza naamudande nasisi vangu nasekuru vamashingaidzi vaingoti ameno ndizvozvo ameno ndizvozvo ndobva vati pandakabudisa trouser ndichikanda pameso pavo vakabva vati izvi chiitiko chakadai chinotyisa mangwana tinozochema nazvo izvi ndobva vatora trouser ndobva varirongedza ndobva nditi sekuru ndobva nditi mwana wangu ndini mai vako pano kuti ndizochema mangwana ndikuti mwana wangu wafa hazvina kunaka iwe uchirongedza zvinhu zvako uinde kumusha iwe wosarawo pano ivo vakabva vati mwana uyu nemwana uyu havasi kuenda wangu mwana musikana ane 12 years nemwana wavo
vakabva vamusiya kandisiye mwana uyo anongozati ndine amai vake. Ndobva ndagara, ndobva ndati zvikanzi zvinhu zviri pano ndozvokurongedza zvisikukwanisa kuti zvirongedzwe nengoro tosvika kuti mudziyo munhu inosara yakaparara nechidiko chiri kuitika ichocho. Shuwa ndakabva ndatorerwa mota ndobva ndatakura zvinhu zvangu zvimwe zvikatosara pakare nanhasi zvimwe zvazviripo. Ndobva ndaenda ndadaro vana vai vakapota vachinzi ngavachiuya kumba. Musi wokutanga vakauya ndobva vanzi navana tudzoke mangwana. Vana vakakundikana kudzoka inga iri Sande. Mande ndakamuka ndikabereka wavo kumusana ndikaenda naye kusvika pamba. Ndobva mwana ya musikana mukuru wacho ndikuita grade 4 ndobva anoka ndobva vapinda ndobva ndaburutsa ngari kumusana ndobva vapinda ndobva ndatora vana vai ndobva ndavagadzira nokuti vakunga vabva vageza ndobva ndavagadzira zvokupfeka chikafu chokuenda nacho kuchikoro ndandauya nacho ndobva vana ndobva ndati ndakudarika ndobva ndaenda kwandaienda ndobva ndadzoka. Saka pakati Friday yakaita next nemadhezi andakauya kuzomhangara ndakabva kuchechi. Ndabva kuchechi kudaro ivo tati vanga vataura kuti mwana wanga uye ndobva mwana ndobva aenda ndobva adzoka. Saka pandaibva kuchechi kuye ndobva ndasvika munzira tiri panext nanamudani ndiko kwamaheya. Takasangana munzira ivanga vane muzukuru wavo. Saka muzukuru yanzi ndansina kuzvitarisa vati patapesana ndibva ndangwati masora sei zvikanzi iwo zvauri kutsvaga kwandiri uchadi uchazviwana wandivavarira stereki zvauri kuda ndiri uchazviwana. Ndibva ndavabvunza ndikati zverudzii zvikanzi ndakakuti chiine nyaya yemwana ndikati pane zvisine daira zvandakakudza zvikanzi ndibva haramba akanyara ndikati ndakuti nani baba kuuya kumberi mwana ndobva haramba akanyarira anga kuda kuchema ndobva vanti vamuti izvienda kumba iwewo ndikasakulemadza chakuuraya pamba penya hapana security hapana gadi. Ndobva ndati kumwana ndikati handinotora mwana yakuda kufamba zvikanzi ndozvandiri kukudza ndichakukuvadza ndati pamba penya hapatyise kusvika. Ndobva ndati kana nemi hande motochi vana vachona ndifuna zvakadaro kana zvakadaro zvototyisa. Shuwa ndakasvika ndibva ndanochedza hanzvadzi yangu yanga iri kumwe ndobva takutaura vadaro vakanga vasina kutaura vachiramba kutaura chokwadi. Hanzvadzi yangu ndobva ita kana zvakadaro iye zvino pana pamba pauri kutaura kuti unoda kumukuvadza pamusha panga pasi pamusha pako uyu mwana uyu akanzi nana sekuru ngauye kuru nepamusana pechitiko chekuti makabvarira nopacho. Alright mama, tingagona kutora time. Norondo chikuimba. Nyaya ndabata ni ndeyekuti pane mwana asina kukwanisa 18 years kana pane vana vasina kukwanisa 18 years. Toda kungoti tingochuza one munhu anongotigona kutibatsirawo. So ngati zvisazonzi kana kuti tanga chikudzvangira. Mwana asati akwanisa 18 years ane kodzero dzokugara nani naye vabereki. Amene vana ndapinduya. Vana amai mati vasikana vese. Musikana nemukomana. Naye vabereki. Panoda kubvunza ini nyama ngave mwana mukomana nyama ngave musikana. Ndasiyiwa ini baba. Ndimugezisa ndizibata pai. Musikana. Ndimugezisa ndizibata pai. Ndari kunzi ane 12 years anogona kutanga kuenda kuma periods. Munomurayira muchiti chi bambo? Anga ngatiwirirane bambo momuti chi mwana ane 12 years at any time 11 12 years kana siri kukangaza vanhu anogona kutanga kuenda kuma periods. Imimi sababa anogona here kukudza ndiri kudawo mapedzi. Alright. Pane panoti tichibatsirana tisati dzimwe dzenguva togona kuti titocherera kuvaka shedhi nebambo rakaora kare rokukungorimisa robva raita se ratyoka kuti harandisi inini pane pandoda kuti zive sakasvika iri kwamakwatati fambiri nai baba uyu mudzimai wenyu munomudera zvechokwadi amai muri mwenyu munomudera imba ipenyu zvayo. Tikataura nyaya dzekuchengetwa kwevana kuti vanoenda kusaidzira amai vanoenda kusaidzira ani imimi vaviri dzimwe dzenguva ndimuda vakiridze kuti mugone kuva munovakiridzwa mugona kuva munogara pamwe chete muchengeta mhuri yenyu samazuva idzi tati tigone kupfuurawo nepachikamu chipi pachikamu ichocho zvinogara pakadaro hapachada kuita sei kunzvengana handiti chiri imimi pamaigara muri mukati memusha maiwirirana baba naamai hazvina kungotanga nekupesana handiti pane chakapinda chakazonounza chi pesanidzwa handiti
Sati mimi baba kana tine mamai. Mimi mochinasa kutaura chokwadi chenyi mimi. Noti amakuti vanza kuti wala zvamati mimi mudzimai wenyu munomuda. Handiti? Ko icho chakabva pamwe chakabva nediviri kwana manjonjo. Pamwe chine rasta chikutsvagei mukati mechi nemusha. Pamwe ndochakonzeresa. Amene mukunibata zvakuitaura. Ndandogara muzvibata. Pamwe chakabvawo kudiri kwana sabhuku musaukuku. Chakarukuwo madredwo. Chichimonwo dread. Haifanani. Saka ini mitakati muchinazotaura chokwadi. Kana chiripo munhu chiripo takambochinzwawo nezvacho. Pautu wenyu aipapa. Pautu wenyu. Apa. Isitati dari rineri. Harisi kuti iwo murume ita kuti mukadzi ausada. Iwo mukadzi hatina kuti ita kuti murume handisada. Chatiri kuda isusu hatisi kugadzirisa isusu upenyu hwenyu imimi. Ndibatisisei. Toda kugadzirisa icho chiri pakati penyu icho. Muri kuchiona? Nderira. Icho chiri pakati penyu icho 12 ne5 years idzo. Nokuti 12 ne5 years idzo it's not a joke. Kuti iwo baba womuka na 5 o'clock wetanga kukuchidzira moto kuti ndida kubikira vana kuenda kuchikoro. Mwana arida kugezesera. Arida kuonekwa kuti pendi rake raari kupfeka rakachena here. Mwana iyeyo. Basa irororo. Ande kwatiri kutaura kuti ndekune chengetwa kusvika 18 years dzaita sei dzakwanakawo. Saka baba muri kuti kudi makatadza ngavadzoke kupi pamwe mune vateta nei. Atizenda kuti mwe dambudziko futi apo. Shamari tese tiri varume. Tine musikanzvo yakakurisa. Usafunza kuti kunzi mambo haavhepo. Ndete vado vakadziwa. Takataura nechokwadi. Kune shipa shuga yawaisa mukamwe yesitapira. Wakazoona mangwana ndamutora mukadzi uyu ndakumutsvindidza iye adegara adetsvuka kudhara kudai so. Wakuti mambo uya wanitorera mukadzi wangu. Ipapo usati kugara kwatakaita tese varume apa usati mukadzi uyu haasi kudiwa. Ipapo arongonzi musvipewo chete uone. Ipapo varume vese vari kuona avo vari kuti musvipe chete uone. Iwe weti tu shuga yawaisa kudhara mukamwe. Anesara asinakiwa ndiani? Anesara mukamwe mundeshapa ndiani? Nokuti wakasvipa godo racho shuga ndetoro ndedisa mukamwe. Ndesuka. Ndebvisa timuchenga itototi. Anza tezvara vari pano. Kana akawatezvara vari pano. Tungoti atezvara vari pano vari kunzwawo urukuru yatiri kuita pakati pemukwasha wavo nemwana wavo. Amai. Varume tiri marombe. Tidefanana nakondo. Okuti imbe yaane rara ndeimbe yaane nyira iyoyo. Ndezvateta isu varume. Munganditsvindizve ndedii. Makamona murume uyu izvo trouser pamakatisiya ranga risina kudai so. Ranga ridichena kuti mbu. Asi kuwacha kwabhachura ndokuti ndisigeza. Ndida kuriyanika kuti rume ndida kumhanyira kuna ana menini Suruvia. Ndezvateta isu varume. Apa so kutaura kuti uyai kumba Suruvia haasadiwa. Pamusoro chakani aba kunyepa kwavo vakatogara vatondiudza kudhara pa3 ndiri kutaura vakanditi hausi mukadzi wangu. Mukadzi wangu ndi Machumi. Asi chionei kanasi. Inini ndosangana kuchema mwana. Sorry. Chionei kanasi. Imi mati murume mwenga. Asi ndizvo. Ndoda kugadzira vanhu changamira. Saka naivo ndaichida kuvagarira ndivachengeta. Sorry. Ndichivachengeta. Saka pateti murume hamusi kuda. Murume ndomuda.
sokugara bana ndakaita naiso ngatite kudai amai nhasi madzokererana kumba akapinda mugumbeza mumutambiri memutambiri mabondoshoni yangu endataura pakutanga ndati musiri kuda murume amusichembereka mekuti yagumaura ipapo kusangana nemurume kuti kunzveri mamwana maane famiri ngataurira nechokwadi varume tiri marombezo mukadzi anogona kuvhevhwa navarume 15 kana usida chihuri varume vese 15 unovada asi vashoma vakadzi vakazataura kuti wabawa tombi ndavhevhewa kuna musauko nokuti unenge wasivavarira kuti imba yako ite sei isimbe iwo murume uyu ane vhevha sekuvhevhawo kwamete waivo musati akadzi vari muno kutotadza chete kuziya chete kuti amai avo vade vhevha nababa avo asi chishoko vanenge vade svitsa makanzwa iri murume unyasi kuti ndekudei imi taura kuti murume wangu ndemuda isati putse dzimba dzevanhu isitefarira kuti mangwana ndakati gogo kwepamba penyu nendibikiro sadza zvakatsvinda chaizvo handina kana judgment yande kupeya asi ndati iwe murume undida kuteta mukadzi kana huku chaichai kuti iwe zoberekesa pamba pako jombo netetenga ndizvo unofanira kuita kumukadzi wako kuti umubatewo pamiri pangowane mazuva wamusema vanoda kutsvatsvadziwa vanhu vese vari kuona tigere muno mukudai so tete vada akadzi ndisaka vasona tinao ndisaka sinzi adhamu naevha mbabvu yako iwe ndeirapa saka iwe nhasi kana kutaura kuti mbabvu yacho ngaibve weteta mukadzi wekurodzera bako kuita mangoro isitedza kuti banga rinorodzowa mbudzi nehuku kwete kuti murume ungarodzere mukadzi baka kana usingamudi kumutaurira kuti amai boy ina hasa kudai isumukoka mune zvakanaka mangwana makasangana kanjani baba wabhoyi kanjani vana zvakanaka naka kana ukamuona wavhevhoona amusauki aiwaka irakirawo iwe ngatigarire godo amusauki kuti sei vavhevha mukadzi wangu iwe wakamuramba saka nchandikuda tiimbe yenyama inasunga ndikuda kuti next court mudzoke muno so 29 next court makuwirirana ndiri kukudai muno ndida kuti muye mandigadziriro zviditsvinda ndifunga dare renyu tapedza asi shuwa pamwe pano shamwari tenda mudzimai ane basa rakuguru rakaita pamwe pano shamwari vateta basa zvavamusauke vandiyeuchidza shamwari wakaona mukadzi anokuchengetera mwana ane mwedzi sekutaurwa kwaitwa namai vari pakona apawo mukadzi uyo shamwari chaona batisisa mudzima ipeka iri havasi vakadzi vangani vane kuchengetera mwana womwe mukadzi havasi vangani batisisa shamwari mukadzi uyu batisisa ameno baba mude sumudza ruoko saka iye anobva kune nerudo nomukadzi wake kuti ndiyakati anokumbira mbarimedare asiye kutamba nebanga zvoite zvikaona zvekupfeko zvakabvarwa bvarwa anati mupfeko akacheka cheka nebanga zvino zvotisikuratidza kuti denge rakanaka pamunhu akadai akangouraya atenda ipapo paita zvakanaka urikuvimbisa here pamberi pedare kuti mudzimai wako chanogara naye munegara papi pamurawo akusi kureni navhungo
ndikupa ndisaona nomwe zvandasvika chende munagara kusheno mukadzi ndikupa svika pamba pako asi musi wa 29 unofanira kunge waitira mudzimai wako something kuteta mukadzi pakugadzirisa ameno tamutsvaki pamukudzoka muchitiudza dimba iri sei vanofanira kutaura kuti pane zvakaitika saka sunungurwa ichi ndida kuti mukadzi uyo ava yasikomenda vana ati muna vandi vari uko handi makudzoka pamba makutopfuura mberi vana kwavari ndavaenda vanatowadzoka vari pamba pavakudzoka pamba vana vari kupamba yes ndandakatojara dzimwe mbiyoko aiwa maenda musakura meteperekedzana musenda musakura mbeu idzodzo imitezvara aikona kuti makwana kwashaya mamuti ndiwo karewo mapanga vasiye vasakure mbeu dzavo vakohwe mune zvakanaka vadzokere ngavaende kwevanagara vese kana usino dzimwe mari dzawakabvisa pana atezvara shamwari atezvara ndivavo bvisa inde angosimbona kudanana kwandisa nemukadzi wangu tisifamba tigere zvedu mumota meme tinitenga chikenini dzimwe nguva kana tisienda so unoona sinoshura nyama yasi ndidebata stering ndisitambira ndisija kanjani zvide twinda kuita sei wakaona upaipa unenzi waende ukaro ipaipa uyione bhokisi rechikenini nedhiringi risingazikanwe nevana ramuneja muri mubhedhuru muri 2 zvide tsvinda chaizvo ndakatozvikoperawo kuna mambo wangu ndindefamba namambo wagara une umwe mukadzi ari kuzikana haone ava saka pane chatogadzira kana ava hanzi andivazi mukadzi wako wakaparika ari kugara kwamanjonjo wakatenga stendi ikoko saka pari kuuya kumba nechikonzero nokuti wadzokererana neuyo naiwe shamwari pane pandaona paengu randaona ndakandichikumbira kuti kusvika musi wa 29 amai ava ngavatore vana vadzokere kumba kwavari kurarama vari pari zvino uyu murume kana achida mudzimai wake vane mameasures avachatora achafambira mudzimai wake wachinoita hurukuro dzavo vogadzirisana vasina kudzokerana musi wa 29 ndopatichazonzwa isusu kuti hurukuro dzavo uye nekudyidzana kwavo nekuronga kwavo kwavakaita zvine chokuita here chokuti mudzimai agone kuva anodzokera inorarama nokuti pamwe panhu pandaonaka pandaona kuti pane nyaya paati ndine mukadzi wechitu asingazikanwe neuyu pakuda kugadzirisiwa apa bhutsu ngaidambuke isifambira mukadzi 29 tiri kukudei pani asi vana vari vanhasi vari kuenda kwamama shamwari nyaya yevana kutadza zvedu kutaurira chokwadi chakakwana nokuti mashoko anga wataura ndowakatagamuchira sedare vana vanesungisa pastage ine vana chaiko chaiko wakaona takaifairira mushe mapepa unoenda hatide kukunyepera tiripo aripo mukomana ukaramba zungu akasiyiwa akatora vana maprimicha vakasiyiwa vane 2 weeks amai vachifa vairarama akadzoka mukomana akataura kuti vana yavo ndiri kuvada akaenda nedemo kuna mhanyisa amai vakachengeta vana apo zvava zvasikana zvadai so ndakavatakura ndakaenda navo kuporisi ndakatuma mapurisa angu aya vakasvika vakamoniwa mbanje kudai so vakandifonera mapurisa angu ndakati dzokai mangwana ndakasumudza nyaya yakaendawo
akayozitowa pakaramba zuva musuno uyu tine dare kusengo akazouya mukomana yakataura kuti mambo ndiregererei kufuriwa kunewanika aifuriwa kunze ndanatora vanako apa anga atora chimwe chimukomana changa chidida iso apa iye aiti akaenda kubhawa 12 o'clock 1 o'clock pungwe mwana yanisiya vhariwa mumba ane zviitira anoita sei arumba imomo vana ivo shamwari usamboita vanhu vekutamba navo ipamai kana amai ava nekodzero yekuchengeta mwana womukadzi wako akashayika ava nekodzero yekuchengeta vane rudo rwekuchengeta imbovapa vachengeta please ndinokuti pavana ndinonge ndakakavara stere pavana handina kunge ndakarambira vana kuti vana ndikuvada stere vana vakanzi ndakati ndira kusara navo ndobva vati vana vakasununguka here kuenda kuna mama vavo saka uratidza kutora zvine rudo handiti tiritinini kusvika musa 29 prove yourself kuti mazuva uri kutaura chokwadi ukuwazadzisa wanibata pandi kutaura nokuti ava vari kutaura kwavo iwo une kutaura kwavo saka iwo tiratidza kuti chokwadi pawakamira undibata chonamba kutaura ukataura ukati zveshuwa kana ndinovatengera kana 5 kgs yeuraisi ndichitumira aiwa izvozvo zvonasi haziswira sei hazisi kushanda tabloka tatikutanga nhasi sekurukura kwataita nemi muchidzokera kudzimba ava vachitora vana vachina navo kumba kwavo kusvika musa 29 modzoka moti pamaresults ane rudo handiti kana kutobva kuchipatara tinobva kuchipatara unonyoresa ka2 weeks baby boarding handiti kuratidza kuti pane zvitsva new development vamabata vanota